muri yeZimbabwe una nyaya iri panapa ndambotaura nyaya iyi paKulian TV and vanhu vakawanda vanga varitaka kudhauta tichivaudza kuti Bhinya Riya rabatwa vamwe vakati wadiwa fodera polisi yacho waibvunza wakonfema handizivi kuti munoda umbowa hwakaita semazimba vamwe vacho munozoti netesawo futi pabasa kuti tikufirira kuti ndatoita the first one to break the news vanhu vakuti aiwa tambodzwa kuti hasi tabatwa right mirai tichinyatsouya nekuratidzai another angle of the video muone zvinhu zvaitika kubatwa kweBhinya murume uya wekuuraya vanhu 5 panguva 1 ende iye ari kunzi pakuuraya kwake vanhu ane vamwe 3 vakambouraya saka ane 8 so far ende anga abvira kare ari parani nachekare imbomuonai zvaari kuitwa nevanhu kumomoterwa baba. So ndo mamirira akaita situation paZimbabwe ndo mamirira zvakaita paGuruve iko zvinezvi mukomana vanaye amoko avo handizivi kuti kana munenge muchada humwe umbo munogona kunge makutodanikire but I think kana matoona neface yemunhu iri kutoappear on the video I don't think kuti muchada chimwe chifuti kuti vanhu muite se mubelieve ndo zangu kuti munogona kunge muri ana doubting Thomas but iyo rinenge risisiri zvinenge zvisinei chekuita nini. Regedzai tiende pane mamwe ma-updates ari kuitika muZimbabwe. Olinda Chapel ari kunetsana nevanhu vekwaMnangagwa hanzi iwewe Collins imbona yanzi mahure emeno inzwa zvaari kutaura mahure emuzano PF akufunga kuti vanotonga nyika ivo ndati Zimbabwe haitongwe nemahure Zimbabwe haitongwe nemaside chick Vision 2030 yenyu iri kuuraiwa nemahure Vision 2030 yenyu iri kuuraiwa nemaside chick Vision 2030 yenyu iri ku ndokana ndakaudza vanhu vakawanda kuti unoona nyaya dzepolitics emuZimbabwe ukada kusvita waite politics munhu wese unopedzera kuita politics hakuna munhu anoti haite politics dzinoita nezozoita nezvako inogara yakataurwa navapanhu vechimanje manje kunzi aiwa muchati joina kumbanje ndo nyaya like zvinotoitika mamiriro azvo iwe ZANU-PF yagara ndo zvairi vanhu vacho vanoisapota vanenge vari mudhuze nayo ndo basa ravo rekungointimidata vanhu iye Olinda Chapel chinhu chakanaka ndechekuti kana ane correct video remaCIO vachipinda mumba make vachiita zvavanga vachiita that video ndo raanofanira kushandisa seevidence yezvinhu zvese zvaachaita kuti tichada kuziva kuti maCIO vanouya kumba kwomunhu vachiuya kunodii ndo kana ndakataura ndayambocriticizewa nevanhu ndiri panhingirina apa paKulian apa vachinditi iwe wai uri kushora basa revanhu maCIO ndikati imimi makavatarisa munoona vari vanhu nebrain dzekutatu so ranoshanda muna kuti iwo andokubvunza kuti mati munoona mata hatozivi kuti kupfugama wakatarisa kumabvazuva kwacho ndekupi kana kuti madokero ndekupi ndo type yevanhu vamunomutaura kuti vanenge vari vachirizina but patinotaura zvinhu zvese tichaita vanhu vakazoti kwakafira mberi vakazotyorwa vakatadza kuzonoita weti vakumberi munenge muchiti nyaya dzekunyepa kusvika vazonoka dhorako mutsiwo vanouya kumba kwako ndipo unozotanga kuda kuti joina ndo yanecho inenge taura nevechidiki kuti muchati joina kuchi kumbanje yeah right. Nyaya yana Olinda ikai inonetsa iyi hatisi tingadaro nyeramba tichinyanya kuitaura but ndangonzwa pachingonzi ZANU-PF bimi mazodai ndikati right watanga wajoina chinhu manje wakutanga kutaura joina yemastreets kana uri public figure use your platform kuexpose zvinhu zvisina nebasa rese ndokuti nyika inake bozo wakada kutoti uri public figure wobva kuti ndakanyarara ndidi zvekunetsana nevanhu vanhu vacho ndo vanouya vachinetsana newe kumba kwako ndo maitikira anozongoita game racho saka guys musanyanyise kuda kuzviisa mumusoro muchida kuningirina stereke muchiti ona kunge vamwe vanhu tinopenga panapa isusu titori vanhu vakatokwana vatori newo mhuri vatori nezvese but kuuya tichionesa izvinhu zvinenge zvichiitika munyika hazvidi kuti tine tichipenga anyway yadeuka welcome to the club my sister anwanyama muchazoonawo zvimwewo mberi zvekune zvaakuzoitika right ndiri papa muri yeZimbabwe yashata izvezvi atoma Honai ndikutambira nyaya pafa vanhu 10 paHarare Nyamapanda road apo 10 people were killed in a fatal road accident along the Harare Nyamapanda road on Tuesday. The Zimbabwe Republic Police ZRP has confirmed the crash occurred at 185 km peg near the Suswe area between 11 a.m. and noon on December 17, 2025. A Honda Fit carrying 10 occupants and traveling from Mutoko to Kotwa was involved in a head-on collision with a haulage truck heading towards Harare. Zimbabwe said the Honda Fit allegedly encroached into the lane of oncoming traffic, leading to the
collision. All 10 occupants of the Honda Fit died at the scene. The haulage truck had 4 occupants, none of whom were reported to have died. Investigations are ongoing and police say more details will be released in due course. Mamiriro akaita zvinhu vanhu vanenge vachifa December uno, please vanodriver exercise caution guys, kwese kwamunenge muri tryai edzai pese pamunokwanisa, musamhanyi. Kumhanya kusvika kana waona kuti wakanonoka kurumidza kuenda kworuda kuenda pane kuda kuzomhanya kuda kubhita nguva yeChristmas inei anenge atori ma1. Kozoita imwe nyaya yakaitika pano yatiri kuona iri kushamisa kwazvo, nyaya yegas rakaputika mumba ende pakatofa mwana ane 4 years. Mamiriro enyaya idzi anotirwadza kutaura chokwadi, because zvinhu zvekuti tinenge tisina kutarisira kuti vanhu vanokwanisa kusangana netsaona yakadai so iyi, but regedzai tingoonesana. Pari kunzi tragic struck in Rodin when a gas explosion claimed the life of 4-year-old Paida Moyo Mangojo. The incident destroyed property, affecting 5 families who lost everything. The family is in urgent need of assistance. Those willing to help can donate cash or kind. Contact details are below for support. The devastating incident occurred when a 14-year-old boy accidentally triggered a gas explosion while refueling a brush cutter in a room where Paida and other children were playing. Despite efforts to rescue her, Paida was trapped in the fire and sadly lost her life. The fire destroyed everything in its path, affecting 5 families and leaving them with no belongings, food, clothing or furniture, and they need urgent help. In gesture of compassion, Alderman Chiteme vanhu vakuzodonetawo mari dzavo, vamwe varisowo $200 machichi, but I'm trying to look for the number now since ndagara ndakuratidzai maningiriki nacho nyaya yacho inenge ichiitika. It's always good to help, but please number ndichazipina somewhere, isetha mudescription or mcomment, but ipapa ndikangodziwana chete I will pin the number. Mukwanisa kunge muchiita se muchinobatsirawo pa situation yakaitike. Kungoonesana zvinhu zvikuitika munyika hapana yakanyanya sterek muri yeZimbabwe. Saka ndakati gedze ndingopfuura nepanapa ndichikuzivisai nyaya sezvategara tichingoita tichingokuzionesai kuti nhasi kwaitika chakati, mangwana kwaitika chakati. Yanguva yacho yaDecember inenge iri non-stop ende zvinhu zvakaoma kunze kuri hectic zvekutodaro. Saka stay tuned, tichangoramba tichikupai zvinhu. Mungogara makabatidza notification bell kuitira kuti musasajambwe nenyaya ipi zvayo yatinenge tichiuya nayo pachannel yenyu panapa.